story adogozo da witness. Story adogozo da witness. Vanhu zvakaita zvakatumota iti nemutadzi azvo nomumangani awakamangarira manyini wawo vanhu zvegarerenyi manyini wawo vari zvinoitika zvachifunga kuti vamwe 1 2 a 3 a agarerenyi muchangamiri story anongokuudzai kuti last time ndakabva vakataura kuti ezveshona ndakatumwa nani shamwari yangu akatumwa neigadzire muno wangu andika akuudzai chokwadi enda undoongorore story akakuti handizvekugada akaonesa kuti panext door pane mumwe wacho ndafuna kuvabatsira but simple problem yakana kupira futi saka tiri kuti isusu ivo maya vari kutadza apa warakuita izvi wakatuma story wakaromba kuna story apa kusei vasaungia madarerei amzore chiyeuka dare iri story achitaura iye pache zvake akataura iye ari munomu kuti uyo mukadzi uyo mumwe wangu isataniki ini ndiri sataniki saka umwe wangu isataniki futi saka vanenge vada kuwanzana kuzezana usataniki wake ushamwari hwavo ndizvo zvete ndoti asi tiri kuti kudare shangamiri vane kodzero yekusunga masatanist uya padare pavo handizvo kusangana necomplainant iyi saka maona tati story iri maona tichimufonera ati ndiri kuite mina afona akaiti ndiri kuya saka ndati panapa ndakuchiti ndo story zvaari kutoda hawauiba vanhu ivavo wese vanotoda kutoudzwa pose kutoti because mozvadari rinoisifu titiri kuti tiri kunzwanani sekudana kwataita neni kuti tokupaisa baba uyai mune zvakaita muri gashira kamusi wedare hauwaniki maakuita iyi saka takuti mukuona tamupa tambo aramba story chaanotoda saka ndati story chaanotoda anotoda kutorara neni nemupurisa mangwana kwatova kuto weizvi sekuziva kwenyinyi story ada mupurisa bamusoro nyinyi yandunga irikutaura babavo vari kuti avo vada kusingisa avakasimisa mai saka mai vachese asvika mudare achizvidairira atari mangani atakapinda uyo achiuya ari kumiririrwa nen'anga iye atari mangani maya vari kumba kwenini zvakaitika ndezvekuti baba vangu akasiyana namai vangu asiyana namai vangu akaroora mukadzi uyu aroora mukadzi uyu ndiwo andiri kusungisa kuti auye ati anditsunhure saka vari kutumainina anotoramba vari kumba kwatamunesa pamusoro nhau yatiri kutaura nhau iyi haisi yekuwamba nhasi tiri kuti takabva kuharare ka13 tichiuya mudare rachipisa unyama hatina kana zuva 1 ratakaona mainini wachiuya waimirirwa nen'anga inonzi story hatizwi kuti isisu tine mtu watinoari kuti watakanesana naye ndistori ere kana kuti watinokumangarira ndeuyu story akatouya kuita witness kuti idi munhu ndindakamupa mishonga handiti maona asi isisu munhu wacho akapiwa mushonga 13 times from Harare chiuya kuno haasi kuoneka munhu wacho kurevo kuti mambo ere ari kutadzira kusunga munhu kuti mambo shamwari kuya pano titonge naarikopatamunisa 13 times from Harare asingauyi kudarerei chibhadhara musimusiyana kuziva kuti ndofunga pandakatanga kuuya pekutanga ndisati ndataura izvi kunana baba ndichiuya inini ndakaudza chef
ndikawaudza kuti mhuka tirikuda kubata iyi akazi kanyoka kemugati tinoda kubata roambira yakamunana mumwina mai asi maziso ayo akaita nenge munhu akutambanje ndiye tinoda kubata iyi munhu haana kuchipa waraiti inini ndiri kunyepa endai ava hazikanwa matamunesa mungobvunza kuti naini anodzi maFilipi muno makamira sei kungobvunza imi chete musabvunza kuti ndabva kudare reishe kana kuti chii makangomira muri independent matenge masaruchera akaroorwa medu isu takaroorwa nababa Alright, muri kuona imi wadare. So tikuda kuziva kuti rwendo runo akapiwa mashoko iri munhu kuti ave papa iye mukadzi wake. Message yaita Akapiwa mashoko inga ari papa. Inyaya sorry. Muchibatira pamusoro. Darere nyimino achakadini. Imimi muchini Kana wakomplena. njani? Samwa bana. Pane niga ni. China kune munhu. Saka uyu akwanisa kutaura client yake kuti yako. Imimi darere ndimi makapa uitetererasi. Ona ungu bakudara ndizo. Zvicheva kuti client yake iri pano. Lawyer yake iri pano. But unfortunately, tuona kuti lawyer yake haina kuya. Client yake haina kuya. Saka arusafa pane zvoda kudzekeswa nyaya iyi kuti inge iri kuuya nhasi inini ndatanga kutoonera muzukuru wangu panapa handinoziva kuti kune nyaya yakadai nhasi but communication yakaitika pakati pemuzukuru nemupurisa Izvi. rungu ndimupurisa uyo anonzi Mutenga. Saka waita communication wari 2 hakuna chakasvika kwandiri kuti ndizive kuti kune nyaya yakadaro kana kuti ndizive kuti vanhu havari kuuya kudai. Saka Mutenga ndiye akakomunicata naStole kuna amai avo handizi kuti akakomunicata nawe. ayo inini makomuniketero zvandakaita inini ndofunga munoziva magarisiro atinoita chiwanhu chedu handikwanisi kuti inini ndouya ndokufonera handikwanisi kuti ndikufonere even muri sekuru handikwanisi kuti ndikufonere avanchef handidika ndine procedure pandogumira zvamunozoita iyo yaumbaumba saka handizozii manje kuti ndofunga makanzwa uyo achitaura kuti uyu ndakataurirwa kuti pane mupurisa kana kuti musoja anondidherera mumabasa matiri unodzidza neprocedure kuti kana ndikasvikapo ndapera handiendi pamberi uyo hapa anoendeswa kumberi saka inini ndine pandinoperera semwana anozvisubmita noti kuti yobva kuna shefu yoita ichidzika kana kuti yobva kwamunhu yozoti handizivi hangu kuti inini ndozvanga ndakangodzidza saka inini manje iyi nyaya iyi maitikire zvayanga yakaita ndezvekuti kubva kune kudhara uko yaicommunicatwa throughout the body but even though yaicommunicatwa throughout the body hapana action yaiitwa ende 1 2 hapana zvinhu zvaitaurika zvaibatika ndosaka maFilipi ari so boastful kuti munondiitei chifu wako yawakaenda ikoko ndiwo uchaendera iwo zvigadzirise katiwe unondiitei Ndivasamesa vachantaura kuti hapana handisi kuenda handiendi ko vamwe vangondiona kwere vari kungoenda vaitongana ikoko Munhu yakabatwa nemupurisa here vakataurwa ridare ichi. Before takamboedza kuda kuti timunze because munhu uyu zvaanoita manje ndezvekuti mukada kumuti mumupushe kuti tiende tinogadzirisana azvisonewa kuti inini handina chekumuita inini because pamba panoti saruchera handitika azvisonewa kuti inini ndapererwa ndiri munhu wemurume yemunhu mukadzi ndarwadziwa kwe 14 years ndichirwadziwa haisi nyore kuti inini ndinobudisa tsvina yeropa ndinorara ndakashama ndakarara achindidyisa nyoka zvinhu zvandiri kutaura izvika munoona nenge ndiri kuedzera because hazvina kumboitika kwamuri
mukaexplainerwa kunzi kune chinonzi kufa because hatisatambofa munoti hakuna chinonzi kufa. Anditika inini ndo zvandiri kuitwa. Ndakarara pamubhedha ndinoona magumbezi ese abviswa, anopfugama pamubhedha wangu otora nyoka yake oconnect. Mangwana makuseni ndofuma ndakurisa ropa, oenda kunogara apo osungirira jira reblack odzora marota kumeso. Akasadaro anouya kune mudzimai wangu, akauya kune mudzimai ropa, mudzimai wangu haamiri kuenda kumaperiod. Ukaona mudzimai wangu akuti ndakumurota, ndiri kuramba tirurota, which means kuti ropa akudaro rakadii rakawanda, saka ropa akutoisa mapamba. Anditi muri kuona ndochiramba ndichienda kumuona akadaiso nekuti ari kurarama, asi kurwadziwa kwandiri kuita zvino ndatengesa maita negeso mumba mandogara. Handina izvozvi. Last time takanzi tiri kuenda kunomubata mheno mukoko chibva mayo tibva taenda kunotaurirana, vakanzi ngatibhadhare nemari dzakati tichitongwa kuseruko. Ndikatengesa firiji kubvisa zvinhu mufiriji kudai pasi, ndotengesa firiji ndabhadhara. Akauya hakuna chakava mari yangu. Saka apa kundorumu apaitaura naye ndiani? Ndaitaura nawamutenga, but wamutenga handizozivi kuti inini procedure yemunomu kuzoti ndizotaure kuti ndoenda nepapi ndobuda nepapi handizozivi. Wakakomunicata nawe here baba? Ina sastorira. Ne baba kuti uye nemukadzi hanzi Mai Philip. Mai Philip. Ndakati apana Mai Philip tatisinawo kutaura kuti wanouya kudare iri renhasi gere. Ndakakomunicata nawo vachiti waruda kuti waone story panapa uyezve nawamutsvairo panapa. Mai Philip wavangwa kuti wauye noti kuwapa someone because already she's a trickster. Haadi someone ada kuti uya naye wakatomubata poko. Nyaya imwe iri kuitika Changamire ndeyekuti nyaya iyi kani handiti ndiri kushora dare kana kuti ndiri kuita sei. Ndinodada hangu nedare nekuti rinombondipa nguva yekuti muexplain munyatsonzwa kuti nyaya iyi yakadzika sei. Nyaya iyi madzikire zvaakaita ndeyekuti Mai Philip akauya mumba umu, ndofunga kune waimbonditeerera ndichibvawo. Mai Philip akauya mumba umu atori nezvinhu zvake, akazouya achienda kuna nayo zvese zvekuti story hatina kuenda kunomuti takamuona kaudai. Ndakafamba mese you are qualified to be my father, but munofamba nengenini, hapana munhu anomisidzana neni pakufamba. Last week nanditori munyanga ndichifamba, handingagari izvozvi ndichibva kunoku ndiri kuenda kuna Natezva waabati mwana wedu arise. Handiti muri kuona mani. Saka at the end of the day inini chikumbiro changu kuna Changamire ndechekuti ambotidzikisei geje, nekuti munhu atiri kuyeuka haazi munhu wekuti tikangoti uya kuno chero iye anozviziva kumusha kwawo chaiko kwaakaberekwa, bhonzo rake raakaberekwa ndinopinda nawo chete. Zvinobuda apa indagara apa hanzvadzi yake yaimurambira, chimbomira, hanzvadzi yake yaimurambira tichiri kwashefu Mushonga, yaimurambira kanzi hanzvadzi yangu aidaro hawa hakuna zvakanaka. Baba atsikidzai nhasi abatwa nevavo varamba kuuya akazonzwa chokwadi. Handitika aibvimbiridza mazeyo hanzvadzi yake ndakasangana naye kumasowa nekuti iye mwana wake anga apindirwa, anganzi pandakaroorwa inini wamira nematemu handichakwanisi kuti ndite zvandandikunyatsa kuda, wamira nematemu. Zvino vadzokera mumba mavo kwaakabva, adzokera kwaakabva awa pawakazozviona kuti mwoyo wedu ndozvari nekuti wanga wakuzvibata. Zvinezvi kana mukamufonera hanzvadzi yacho kuti uya munomu haachakwanisi kuti auye, anoramba wai nekuti kudhara airamba achirambira hanzvadzi, asi akazozoona kuti hanzvadzi ndozvayawa
asi kuti ndozvayawa ngatiuye tibatsirane pamwe chete. Vana vacho vakaudzwa nababa, baba ndinovatenda, ivo be example, baba example yekwasaruchera. Anditika haangori baba nje, vanhu vaMwari ngatisangoitawo baba nje. Anditika kunzi kwaindonzi baba, when it comes to problems mina sababa. Anditika andimanzwa zvataura shefu kuti wana mheta tasingafani kutaura muno, taifana kuenda pedu tega, akumira sababa. Anditi saka isusu mudzinza rekwasaruchera ende pachiwanhu pedu munhu akapinda maproblems vanhu vanotiza, ndo matiziro zvandakaita, asi baba vakasara ari ega akamira kudai. Anditi kumira achindimiririra. Saka inini ndiri kuti zvinhu zvaakaiswa Changamire ndiri kukumbirawo munhu uyu kutotanga instead yekumupa masamunzi anotoda kutonzi vanhu vaite kuita nenge maCID wonomufeya kuti aripo here. Inini foni yangu iripo 24 hours. Anditika abatwa kuti abatwa aiswa paiswa kana kupari papolice station kana pachii. Anditika chiuya uyo odaidzwa ndokuti nyaya yacho haakona kumunyorera pepa. Muchingomunyorera pepa achingoona mangwana acho atokatobata suitcase kuenda kuna vana vacho. Vana vacho izvozvi wakazobudirwa nasekuru wacho nekuti sekuru wacho anga arwadziwa akanomba pamusoro baba ndakupedza akazonobudirwa nehanzva dzacho ikataura kuti ndanga ndisingazivi kuti ndozvaita mai venyu, asi vana vacho zvinezvi wati watara baba wakavabudira pachena nekushamisika kuti mushami wakasaruchera zvisa zvaitika kuti n'anga inoenda komira ini mazitateguru angu inini andingavachenesa hangu it's okay, but hazvisati zvangoitika kuti tinodaidza munhu akadaro kuti uya pamba pedu unobvisa zvinhu. Baba wangu inini akashayika, asi hatisina kungobvira tamboita zvinhu zvakadai so izvozvi. So munin'ina wangu mwana wake yeMafilipi akashayikirwa nemwana wanhu vose wakasaruchera panakaya nenyaya idzodzidzi. Izvozvi anonzi baba atsikidzai vacho ivo. Alright, iwe uri kuona kuti urida kuita nyaradza yababa. Baba wangu inini vana havapo wese, havana kudaidzwa wese. Mafilipi akadaidza baba atsikidzai akadzinga baba mukuru wangu inini Oscar, kumudzinga kuti buda uende, akasara akaita wega nyaradzo. Nyaradzo yacho isisi wacho vana vacho isisi hatina kudaidzwa, kwakusara kwakuchigadzana. Anditika ndosaka muchiona baba atsikidzai ane simba rekuya akati ukanzi Matare ndine here simba rekuti takamirira Changamira andingavafonera kuti muri papi kuti tongese nyaya dzenyu, muri papi. Ndo zvaakaita tichiri kwashefu mushonga. Takaenda kwatakaenda tikaunganidzwa aripo Mafilipi baba atsikidzai akatanga kukomburena, akazofonerwa clerk of court akanzi zvauri kuita iweyo zvokutora vanhu kubvisa uchivatizisa toda kusunga. Ndopakazodzokera achidzokera kubva kwanzi nemunhu watataendera wacho murindi uda kuita ngai watanzi gara tatiri over 16 tiri wana saruchera tese. Andidika ndopakazonzi imimi mese magara, asi ndinoda kutaura neuyu ende kaise pamunoenda asi uyu muroyi akazviramba. Ndopakazvirambira hanzvadzi yake, asi wakazozviona izvozvi kuti hanzvadzi dzedu ndo zvaiti. Saka inini chikumbiro changu ndakukuloza zvangu ndakupendera, ndiri kukumbirawo kuti Changamire shandisai masimba enyu makati dzikege, especially pasaruchera, nekuti tikangoshandisa nenge tiri kutonga avaka munhu atiri kubata hizi kanyoka kake girini kake irovambira. Kana kuti ndinokumbirawo hangu kuti pamusha pedu sezvamakaitezvo toenda pamusha pacho pari kuendeyewo pachepapo munewewo yenyu zvoonekwa kunzi pari kushotera ndepapi. Bhuku rese rekwatamunesa rouya, iye headman wematamunesa oriuya, uyu anozani sabhuku ouya, Mafilipi wacho aripo, uyu wacho uyu aripo, zvinhu zvobviswa aripo.
so that kuti tiite vanhu pavanhu zvinonakidza here every time tichiuya kuno. Nyaya yako iyoyo yayahombe inoda kutaura kune muri baba apo sitori yakaitaura kuti Mafilipi ndakamupa chikwambo chesatanic manzwa akataura ega muno mustori. Saka Mafilipi ngeumwe wangu handiti saka kuti muwasanganisa apa kapa watotenga nana asi sitori yakapedza mudare kuti ndakamupa shuwa Izvozvo. ndinoda kuti tsanangurei pamaminitsi patakagumisira kare rinei stori akapindura panapa akati inini ndiri kutsanangura baba wavo kuti inini Mafilipi mumwe wangu nekuti ndanoti paairtime kuchema kwauyu ndokunoita kuti ndine mari. Akaguma pamberi pedare akati achakwanisa kubatsira Saruchera uyu kuti kana ndisiri kukanganisa akaguma pamberi padare kuti ndinoda kubatsira Saruchera kuti zviri paari zviite sei zviganuke, netiweki yake naMafilipi iite sei idambuke. Then takaronga rwedu takaenda naSaruchera uyu kwasitoro akasvika akabatsirwa naSitori. Abatsirwa naSitori tikafunga kuti pamwe netiweki yadini yakanzura zvinhu zvakudzoka bheki kuna ani kuna naMafilipi. Then awo ndo pakazondifonera kuti mutenga hapana chikuita sei chiri kuchinja apa tati chikupogadzisa zvekuti awo waita zvakadi zvakanaka. Sitori tikamubvunza kuti uri kudei kana muchiurememba bamnini akataura kuti inini munozondipa muripo wangu kana inini maita sei mapora ndunyepe ndo zvakataura kuti munondipa muripo wangu kana inini mapora asi dheti randiri kukupai dheti remuna January kuti ndinochauya kudare then dare ndokushukudzai kuti takuenda kwani kwaMafilipi. Then tiri papo kuna mukoma hazvina kuchinja pa obva ndibata futi ndopandakaenda futi namukoma ndoti mukoma zvezvekuti mapurisa tunoenda tichibhadhara zvezve mukoma ndakasvika pakuti mukoma ininika munongondibhadhara nyubhazi ndirunyembere mukoki handina kana mari kana kuti mari yemupurisa ndinotombopiwa namukoma kunze kwekungomuperekedza. Ndopandakasvika ndikabata Sitori takasvika asipopo takatorarapo tikasvika asipopo mangwana chinokuseni Sitori takamubata akasvika pandaona kuti nyaya yete uremuka kuti nditaure naye tisingatauri namapoka hazviiti sei hazviite. Patakapinda musejari make maanoti anorapirwa ndakabata mheta ndikati mheta taamaSitori manje musejari taurai nani naSitori. Sitori ndo pakaonoti nyaya yaita sei yaoma akutanga kuita sei kumhanya ndo pakatitora kutiendesa kune imwe n'anga inonzi mutsvairo n'anga yaChief Katende kwaBhande kumashure pakatidhiraivha kuenda kwaBhande. Tasvika kwekweyo kwaBhande kwekweyo uyu mutsvairo abva asvika abva ati ndabvisa nyoka takatoiona shuwa live ichibviswa pana bamninawo tikati zvinhu zvadini zvafamba. Then mutsvairo akati inini akati ndiri parenyatwa Sitori kakliniki ndoshona yakadini ndakataura tikati kana tagurauya kuparenyatwa kakliniki kadiki kake chiwere denge rekuti izvi zvipere kana zvapera tozodzoka bheki kudare takushenda kunani kuna Mafilipi. Then ndo patakadzoserwa akadhiraivha futi mutsvairo kuti dzosera futi kwaSitori zvikanzi dare raawa ndapedza kwasara dare rani ramhai zvikanzi naSitori aifanira kubva andopedza zvetseko patadzoserwa futi bheki naSitori kunani kuna mutsvairo ndo pakatanga kubatsirwa mama zvikanzi mazvona kana mutsvairo kuti uyu haana zvanodini zvanogona basa anogona kudi kurombesa wakatombetonge Sitori wacho anototukwa namutsvairo zvikanzi aihoiwo taura mari yako ndo pakati akati imimi hamufaniri kueniniba kuti mukapinda maSitori abva kuti musabvise mariba munogona kubvisa mari kana ikata $5 kana ikata $10 nokuti paanobuda paanoenda kuombera mukakicheni kakaka zvikwambo zvake zvinofanira zoti mabhadhara zoita kuti kana akuzobvunzwa nezvikwambo zvake Mafilipi anoda kubhadhara mari because Mafilipi anogona kutumira mari saka paanenge akuzobhadhara mari anenge aunzwa wakuida sei handiti pape wakumbira ruregerere madziri tadii tapedza. Then ndo patakadzoka namaini nawo wabvasvika wapiwa mishonga yekushandisa kuti dino bvanzi makadzi munozosenda futi imwe mari muekokeshika wakabuda mari zveshuwa zvamuri kuona rapa. Then tubva tabva ikoko tauya kunoko handitika tinotofunga kuti zvataenda kwamutsvairo anozviti ndeparenyatwa dambudziko ravo raita sei rapera bhozi akavoti munombosvika momboona takagara mukoma ndakati ndinenge ndakaita 2 weeks vandakufonerai ndikati mukoma muri sei
zvikanzi achimbomire pana zvinezvi tichambotanga ndaona kuti pane asi ngomire ndichazokutaurira ndega ndimukoma ndo paakazoti mutenga inini hapana chirudini chiri kuchinja pandagara mukadzi wangu zvezvi hapana chachinja inini nocho ndiri kuona hapana chadini chachinja. Then from there ndo patakazoronga strategy manje zvikanzi namukoma tatoda kuti dai kunzi story wacho auya paground mutsvaira wacho auya paground timbonyatsoona kuti vanhu ava vanozvifambisa sei hapasati pakuda nhau yani yamafiripi ba ndo mafambiro atakaita kuzosvika nhasi chache tafonera story foni yangu yanga asiri kudaira bazuro ndakataura naye handina kudzika pakomusamona ndakaita zvokomufonera akati mangwana ndoita sei ndiri kuuya nhasi anga singadairi foni yangu ba then ndo pandazoti kuna mheta nefoni yavo ndo washandisa foni yavo akataurira story akataura kuti mota yangu yaita breakdown asi ndiriita sei ndiri kuuya vachitaurirana mheta asi nanhasi asati aita sei asvika mutsvairo ndiyo vatataura naye pandapinda nefoni munomu akati ndiri kwarusapi asi ndiriita sei nanhasi asati aita sei futi asati asvika. Inini mubvunzo wangu uri kungoramba uchidzoka kuti mupfari wemhosva sei asiri kuuya kuzotongwa tiri kutongana nen'anga ndo pane mubvunzo wangu zvakudai so ana story nana mutsvaira wesina namaifilipa n'anga ndodzisiwa takagara nadzo matsotsi hawauyi vanenge vachiita network yese kudai vamazavape story pandakazotukana naye pavhikita kusvika ndakazomubata ndaukudza ini ndotaura ndipo kanaye aripo anotozwa kuti ndekutozwa kuti ndaakunokudare kwana chakapo haadiba kuuya story awanozviziva ari pavhikita awe akatora mombe kumba kwedu 11 ndikupanga asi nini story akazotipa mombe dziripo 25 handina chandakamuita asi ndakashandisa mutemo semutemo ndikamutora ende kuti azondipe mombe akadzibhadhara ari mustokisi muruwangwe mapurisa akuti shamwari chindiregerawo ndisaende kujeri tamugadzirira nyaya yeextortion nadzo n'anga idzi matsotsi zviri kuda vanhava ndezvekudai so iwe unonotora maifilipa anzani maifilipa iye anouya maifilipa achisvika pano hapana chaanoita musi wacho tichafanana zuva kubva takasimuka kwakutobva nawo pano maifilipa uya nemi pasitore kirikiki tichisvika pasitore kirikiki kuti ita izvi pasina taakunyora mapulai handitiwa nezinata nezinefu nechiichichi ndo zvayakamira bazi riye harina kuiswa kumunzi chete munongorinzwira munewspaper ndo rinovapa zvitupa zviya ndo rinovapa chichi wapinda interview kwakuti nhasi pano taakutosimuka sezvataita kuna ana dhoko story newe maifilipa handei kuzinata tipei zvitambi zvenyu kana riri zvezinata riri zvezinefu taakuenda ikweyo nawo kuharare ka1 muchaona anza yaachapa because itsotsi wavanenge vachiita vachitotora mari dzavo ende toswera tichimboda icho pasina chatimweni kutori kusuwa mumoya pano tawirirana pano maifilipa mutenga kunowatora kuuya nawo kirikichi maifilipiyo maifilipa wachibva pano maakusimuka kwastori naye ini ndoziva nokusvikira i anotondiziva kwatowa kutosvika pastori handei mutsvairo handei gadzira pasina handei kuzinata handei kuzinefu kwenyu kwakuvafonera wezinata ndo nyaya dzavanoda taakwenda chete haikona zvekuda icho tinoswerera navo so ezvanyepe kukona foni anga asiri kudaira vanasaruchera vatikuona havana dambudziko asi vari kuenda kune dambudziko vana sitori vanorombesa vanhu vanoshandisa ropa vari kutaura nyaya revanhu kupangisa saka mukaenda kunotsvaga kubatsiro kwavari itsvina hamubatsiriki nokuti midzimu yenyu madzinza yenyu haadi tsvina musha haadi ropa musha mavo ava vanofana kuenda kune vanhu vanobudirwa nemudzimu kwete n'anga pamwe zvama musingazivi n'anga dzadzinoita dzinotora zvitanda kumakuwa evanhu vafa vachishandisa mweya vanhu vadini wafa wavasina kukama navo mupanzisa mudzimu unozikanwa ndewedzidza kana kwasaunyama kuchinzi kune mudzimu ningi ndio unofana kuunganidza saunyama yogara apa worongera chi mhuri yayo vanasaruchira vanhu vakuru ava
izvo ndi mwana kabari hamuna dambudziko iri piwai direction iri proper wana story wanounza vega zvinizvi kana saruchera baba wenyu akafa wacho munoti akafa akuteera zvinhu zvake muri kwanzisa munoona vanouya nezvi kana iye munoona vanodzingwa mumusha zvachose nemudzimu wenyu muri vanhu vakuru asi kuti munofunga kuti zvamuri ndimuri kuzvimirira nenyama dzenyu mweya inokumirirai yedzidza renyu chaiko chaiko saka ava mai ava vakutaura iropa raushandisa sitori raushandisa kuti chii ropa midzimu yenyu haidi ropa kana uri mudzimu ngawe uri wedzidza handiti mambona kwadhokotera vachitaura kuti tine tsvimbo idzodzo mudzimu wedzidza ravo mudzimu uyo wedzidza ravo ukamuka unovaunganidza wese wotaura kuti bvisai ende unorasa izvi bvisai ondorasa kubvisa ndausara mhuri yangu yakadini yakachena muri kwanzwisa ipapo saka vanhu vazhinji havanozvizivi ndosaka tiri kupinda musimo ende kana tsvina yeirimo futi iyo yakaita semurora uyu inokoka imwe tsvina nekuda kwokuti ava vari kuti hamusi kugadzirisa kamusha kuti ndishande mumusha mangu ndichengete dzidza rangu ndo zvinodikama tinochengetwa nemadzidza hatizvichengeti tegezi muri kwanzwisa ipapo madzidza edu ndiyo akutichengeta ndatenda pamusoro aitangamizi pamusoro emakurukota aishe sori ndoita sekuti ndonopinda mune zvataurika kare asi kumira kwangu kuchangamire dai changamire nemakurukota muine tsitsi ndiregererei zvandakutaura ndini ndiri kurwadziwa dai muine tsitsi dzamwari chaidzo manditarise ndiri mwana wenyu musanditarise semwana wemudunhu ndoda kuti munditarise semwana wamakabereka ndishikutsanangurire kuti baba ndaita ka13 ndichienda kudare navamwe ishe handina chandiri kubatsirwa nacho mataura makati mbudzi kuzvarira pavanhu kunzi mutandirwe imbwa asi ndikatarisa zvaita sekuti ndazvarira pavanhu ndiri kukandirwa imbwa kuti zindirume ndiri kutaura neshunga ndisi kukushodai asi dai mapfeka uso hwababa machamwe makurukota dai mapfeka uso hwekuti sauchira nemudzimai vake vana vangu mapfeka tsoka idzodzo muchinzwa mwana wenyu ari kugara kana pasi penyika kuti ndo zvaari kusangana nazvo munomedza sadza muchiramba muchiti tichazo zvinorwadza sei ndiri kuti for 13 years regai ndikudze tane 3 years chiuya kwaishe tanga tafunga kuti kuya kwaishe ndokunopotera tosunungurwa toona anoti gumbamire takambomire sevana tichitsvaga rubatsiro takamira tega tikaona kuti hazvisi kufamba zvichida vamaona kuti nyaya dzakadai hadzitongi kwamega street ende munochemawo kuda mambo ndiudzei mimi kuti 2023 tichitanga dare kwamushonge kusvika izvozvi tiri kutaura chapta yekuti mai Filipi vasungiswa havana kada zuva rimwe chete vakasvika padare changamire ndinonzwa muchiripisa vanhu vari mapachisi ipapo changamire ndinonzwa muchitema kuti munhu haana kuya katoto muchiripisa ipapo nemhaka yei 13 times kutaura uremo hwenyaya iyi hune rufu rwemunhu pasi hune upenyu hwevanhu pasi sei dare richiita serinoita serinosurura ndasvika panyaya yamai Filipi regererei ndikudzokorora mungazondijaja ndapedza asi regai ndinotaura nokuti ndonguva yake ndikufira ndikuona sekuti hamusi kuzondwa tsitsi regai ndipadzokorore dai mune tsitsi muchizvichiitikira kana kune ane mwana ane 44 years semurumoyo uchimunongedza nezita kumuti godi 44 years anobona ngakutarisira muzukuru baba mune mwana akadai achitanza ndane mwana munodya sadza here kumba makazorora kutaura kuti zvichaita mai Filipi chakusuka regai tidzoke mbichana diti takatanga nedare rekwamushonga zvakaitika tikanzi mushonga acho ndo dare rimwe chete rakagona kudaidza mai Filipi akatongouya kamwe chete ndinototenda akatongouya zvitombori nani day after ndokuchitanga kuregeta zvanzi dare rei ravharwa kubva ipapo tichiuya dare rino tinongouya saizvozvi baba izvozvi mabhaza ndiregererei toda kuti mutonditeerera ndichitora nguva yedare asi ndikutodurura shuku dzangu kuti ndikadonha ndikabuda mandinzwa munozoziva kuti mukadzi uyo akapinda mudare but akasiya ataura ndotozvitaura ndinorarama sei chibuda ropa ndimbotiudzai ndorarama sei chibuda ropa nyaya itaitsanangura kangani kwasei dare rinoti izvozvi tichabereka mabheki topiwa rimwe zita tinenge tichifamba nei kuuya kuno kudare kwacho paunonzi mapurisa adini uchinzi ndimi bhadharai mari patiri kufamba tichitsvaga rubatsiro hakufamba uchibatsirwa nemahara nemvura unotobhadhara
zvikwereti nezvizvo zvinototya kudaira foni nemhaka yei zvikwereti. Saka upenyu rudzii kwavamwe vari kubatsirwa sei? Saka ndine shungu dzekuti dai manzwa tsitsi ndoba ndiri kudzokora nokuti makanzwa tsitsi hamutidzose futi madzokera ataita izvozvo patakapedzi ndakunokombera patapedzisira kuuya tangamiri dare sura hana kunyenyeredza akati zvandakaita nekuti dare imimi changamire makabvudza makati vanhu vese vakazara uko naimi zvaitwa nastori stori ati ndikabvisa zvinhu pana mai Filipi ndino vanofa ando zvaakataura nai dare kuda kuti chii vakachema vanhu vakati ngaabvise zvaitika kune muridzi wenyaya izvozvo ndokuenda October, November, December, January, February, March, April. Tutoona situation yawedzera. Saka ndikuwadziwa chiteera ikwandiri ndiri pano ndikutaura pano nende bvunzangu chena ichi. Mutenga uri kunotora mai Filipi pano, imi ndoda kukudza. Uri kunotora mai Filipi pano. Zviri nani kuti wozononoke kuuya wauya wakabata mai Filipi ruoko nawo. Kusandizve. Wauya pano mai Filipi hatisi kuzowatonga, tichawatakura nemi mese pano toenda nawo kwasitore. Tichivika kwasitore wachagara pana mutsvairo ndini ndichataura ine kana wachitya wandoenda naye anondiziva. Munhu umwe nomwe ane mudzimu wake. Ndini ndichataura nawo pano ndowafonera zinata yawo nezinefa yawo wakuru wawo weng'anga ende hatichawasii. Iye anoriziva sitori kana kwamubvunza kana zvandikutaura zvakaona vhidhiyo yachazva kuti chakapuya nyoka yako. Toenda nawo kwawo kuzinata kwawo kana iri zinefu kana iri zinata towaudza kuti mutsanangura dambudziko naidzo ng'anga dzacho dziripo kana dzakudaro ndidzo zinata dzinovapa mutongo kana wari kunogarirwa mujeri kana wari kunouraiwa kusvika waroyonora zvawakaita kana dziri mari dzavo dzenyu dzawakatora kuti wachasenza wamangwa kudzidzosera because imari yakaenda asina kuita basa raakaita pasina imwe mari yekunzi anonzibhadhara kana kuti kuita sei. Saka imi zivai kuti musi watiri kuuya pano imi muri kuuya muchiziva kuti namai Filipi tiri kutakurana pano nekuenda kwasitore street pamba pake ndopaziva tobva tafonera zinapa yapene kuita zese because tingaswere because yozotarisai anoronga rwendo hakuna rwendo kwaanoenda iyo ndostori anyepa foni anga asiri kudaira paona new number yekunyepa dai ndamufonera kuti ko mudhara uriko here kumba dai panapa kumufonera pano mudhara uriko here kumba ndine zvandinetsa ndikuda anoti huya ndiripo izvozviso kudai asi apa adaira achitaura kuti ndiri kumotikari kwaita breakdown arispekta mambo kutya kutaura zvinyorovera iyi ndinomuziva kuti haawi story imukubabana chiteererai zvandiri kutaura ini iwe Mutenga uchauya namai Filipi pano story namutsvairo hatichadi kunzwa nezvavo story namutsvairo vanotoona isu tasvika pai pamba pavo wataakuda ndimai Filipi honzeri naye cheni musina tokupai anouya pano akasungiwa because nguva yareba vanhu vachingofamba vachiuya tingaswere tichingotenderera kudai ndio answer solution iripo. Ende zvaye kuti munhu wenyu akadya story muroi torabva taraga maFilipi muroi asi tichaenda naye ameno inini hangu ndanga ndine hangu ameno I'm not trying to say kuti ndakuenda against the ruling but yanga iri kupana masaka pamwe saka pamwe randiri kufunga ameno kuti tingarimise takaita sei ranga riri rekuti mai Filipi akasungwa akauya pano Stole akaenda kunotorwa kumba kwake onzwa pano usangana namaFilipi pano tosumuka tese kutoenda mushonga anenge aripo sabhuku pazarangu ariko toenda paumba pamaFilipi pacho dzingave n'anga kana maprofita emunomu asi angu anditika zvinhu zvamaFilipi iye maStory onotora zvinhu zvake autora zvinhu zvake awochiteerera pese parafamba izwa muningi wangu kuona kutaura kwako nedambudziko rako rakasimba kudaro nekutaura kwawaita nekuchema kwaita tete wangu n'anga idzi ukadaro dzinocoordinatana itsotse dzinde ravo iguru ravo rinovapa macertificate ava vamwe wesawa ka igurupu 1 ndati dzinde ravo idzinde rinovapa chi
ava vamwe wese ava tingatotenderere unoramba futi uchirusa ndati dzine wezinata newezinefu vanogara vakadaidzira nguva nenguva kuti n'anga dzikadai uyai kupi kuvatiri tisu tinovapa masertificate kana asina certificate yekuti chitupa chekuti anorapa automatically ipapo hapasati zinefu kana kuti chii akutoenda mujera akusunga newitchcraft act sanizvei atova kutoenda straight automatically pai mujeri yatova polisi case akutovharirwa kumastate because ukada kudaidzira n'anga dzese dzikurai waona vari kunetsana baba nevana awabvumi tinoswera tinoenda futi kwamaifilipa sanizvei watisabhuku anoreziva anosvika kuti ndinozosara ndindakurerwa usiku kumutakura kuenda naye pastori sanizvei anito akapana zvinhu zvavo vari tu vachishandisana saka vachagadziridzana kumutakura kuenda naye pastori kuti right panapa varume chatsva unzai mapepa enyu ende ikodzero kuti tipei mapepa enyu ezi awati nyime kana wasina dhakuwanisa chiri dhakuenda navo papolisi pawangwe paya wari kuti nyima mapepa ayo certificate kuti tifonere n'anga dzavo zvadai one polisi kobudisai ka mapepa sedrivers license parod block andini sedrivers license parod block wawasumba budisai mapepa enyu saka mukunyeperwa kuti muri n'anga ndakufonera zinata tino vanhu vakadai wadai zinata yakutoshaya basa ipiswa uyai nawo kundu sandizvei ndakamupa mari yakati akati achandidai ngozvigara zvakadai but hazvina kufamba hatisweri tichiti tinoda kuti vanhu uyai pamaivhiri uyai pamayani sandizvei kana ari mure mukuru vanhu vanotya zvandiani anoguma kuya iyo vati wane 13 times asiri kuya zvandakuudza ndizvozvo kuti mutenga kuuya namaifilipi pano tichibva pano dakutosimuka kuenda kupi kwasiporo chichikamu chaenda nenayo basa ndoziwani ndio chekisendera kuti anoya akabata namaifilipi andi akapiwa zvinhu zvekushandisa nastori kavakaiwa zvinhu zvake tienda nayo tichitaurirai pano hatisi kuda zvemangwana straight mutete takakupakara handina kutumidzira mari paivokeshen yanga iri saka zvapedza takutono tiri kushungurudza amai tiri kushungurudza baba saka muri kutorwara munhu akagara saka toda kuti maifilipi akaiswa cheni kwete kungomusiyira kutoisa cheni kwautama yandi kwautosesekedzaura pano totosimuka naye pano woenda kuna stori munduri ndiye wako maifilipi ari kukupa mari muri kurwa mwese mushamwari wenyu saka tauya kopedzisa yedu tibvisa zvinhu zvirapa zviende kuna mai avo stori ndiyaataura hatichazvigoni nekuti uyu akasotenga chisatani kwandiri ndikamupa akasobhadhara omberera tiende maifilipa tinototora kana mapurisa kutoenda nawo kwala handei toenda ikoko zvogadzirwa zvochena nokuti zvinonetsa kuti munhu ati mangwana ndikuyumira mangwana ndiri kuchema nemunhu waroika kuti anobvuma iri kutsiginoepasina kuiti ihamba ende hazvitamisa kuita process iyo achitorerwa nekubva adzoka nekufa aiwa stori wacho akataura kuti ndatora zvamafilipi zvandakamupa ari kufa isusu patinotaura ndepekuti uyu stori akati atora which means tinofanira kuona uyo akaramba ari kupenure wakaana kutora nekuti akataura kuti ndikatora munhu yako musi watiri kuenda ndatiri musi watiri uyai makagadzira kuti tiri kuita sei kana pashaya kuenda neni muchandibata iri kuti mudhara wakati tiri kuenda tese handi 24 kana kuri kuti pane panenge pazochinja pane kwatinenge taenda tetichikufonerai namba dzedu dzinoti chimku 0772 609 602 ndiani Godfrey chikumbiro chapo changa nekudai kwekukwira kwaita upenyu zvinezvi
hazvaikumbirika here kuti toisa dheti pamberi mbichana nekuti mamovement aya ndiri kuita ndinenge ndatotsvaga chinhu chekubata kana kuti kukwereta. Saka ndinenge ndiri kuti izvozvi so ndikada kudzokera kumba ndine ndakuda kumboona futi kagepu yake kuti mari yandaudza kuno ndochitanga kudini kudzosera futi ndochizotsvaga futi munhu wekukwereta ndafuitirapo kuti ndiwane futi kuti ndiwane futi kuti ndidzike futi kuno nekuti zvinhu zvandaitengesa zvine zvinhu zvandasara nazvo ndofunga mubhedha zvimwe zvinhu zvese zvandaiunza nazvo zvapera nekutengesa nekuda kutsvaga kuti solution 24 tokupa dzimwe 2 weeks futi after every 2 weeks saka chakati 24 saka towedzera dzimwe 2 weeks here kubva kuti pa 24 since madata atatamudzwa kudai kana maono zvanyanya zvinotitira kuti vanotori moto vari kutotsva hapana here zvinofana kumbo kaya kanonzika munhu pakaita accident panoitwa inonzi medical aid yekanonzika quick kukasika kunzi zvindokanzwa vachidzoka kuti masvika pamba pamayani pamai paitwa zvinoitwa ipapa kuti list zvinonge kuti wachimirira chinguva habvumira kuti chirikotonovakegoza ari kutovhutana iwo chavangatoite ndechekutoti 8 asati asvika kana vaona financial home yavo yakanaka yekuti vanotravel ndo wangatofona nyaya yatoda kuti tijekese apa ndeyekuti inini ndotsvaga mari yekusvika pano here kana kuti ndotsvaga mari yekuzotakura kumakurukota ese ekuti tiende kana kuti I don't know kuti pane pakamira iripo chetokuona nyama ndoda kutsanangurira chokwadi kusvika pano iwewe nemudzimai wako ameno nekuti iwe kumba kwako uchabva muri wangani kana kuti ani sandirei then panapa unongobva kana newe hautakuri makurukota ese sandirei kumwene nemapurisa maini ekunotora story ende tichamutora story kana zvichibvira pane communication yamambo kutoenda ndoisa mafilipi mumota aiwa mafilipi aniwe ngati iwewe nemudzimai wako pamwe nasekuru wako nani wawafamba naye kana kuti nababa kana kuti nani nemapurisa wonde uko mafilipi otakura anaduya nemari yake ega anayo mari yake anayo yake mari yake ega tomuza kuti takuda kutorera mbudzi yako kuti tikuchenurire usingani iyo ndo ichabvachaamire mabvunzi avari kuita zvokutorwa kwamaifilipi takazviita tikutoziva zvazvinoreva nemari yatakabuda saka vari kutobvunza nemhaka yekuti kumashuroko dare ranga ranzi maifilipi vasungwa tine dare kuseruko takabhadhara mari yekunzi maifilipi watorwe nemota kunozovadzorera kumba kwavo mari yacho mutoro wacho unonge uri kudzoka kwatiipapo ndandindakuudza yanga iri patient but taona kuti inhubu haichanzwisisi ende makosti yakati azobatwa nemhoto aripagwa kuadzosera munoanyora because taona kuti inhubu taedza kununzwisisa tekuti ndichiremba kukopareta kuti apedze chi but ndikuona kuti yakutogutana zvaakutoita profit kutoinjuka nasaka ipapa imi hakuna mari yamaifilipi pano ndini chamutsanangurira ini maifilipi kana asingadi tine simba rinongoitaona chidhiro chamambo kunomutorera mbudzi yake ndoitengesa zvaanonzwa iye achibva asainawo mawitness muripo bhadhara tikwire tiende uko ndo zvinotaurwa nezinata nezinepi izvo ini story kuti azototipe mombe dzangu dzisvike 25 anga atora 11 kubva ndamuti isa mombe 11 adzisa ndikati tiisa dzimwe 11 uzoti kubirwa kunorwadza sei
kubvadzisa bva ndatichiisa dzimwe 3 simba rangu kufamba kwandakaita sei kana pasina hakuna gara mucheri handina chanino eno bana mombe idzodzo dzikafa ndikudzuka futi kwawo asi mimi ndinokumbira hwangu sorry ndakupedza nguva ino ndinokumbira hwangu nekuti munoziva kuti sekutaura kwatinoita panapa tinotaura tichinzwa manyukunyuku ekuti nyaya yedu yakuenda kunodini kunopera asi practically kana takuenda paground handizvo zvinozoitika makaona manyaunyawa yanga ari kuita munomaya tiri uko achitodai hake saka ndati inzwa teerera ndati uchandibvunza ini mangwana ndati tiri kutakura naye pano handina chatinokutaurira pano iye kuuya pano nemupurisa wedu taakutakura kuenda kwano wasina takoza taakufonera zinata inu zinde wachakutisa mabheji wakuti ndeve zinata here ndeve zinifa here ndeuchi zvese zvekuti achadaika ukuona ndiwo kutanga kutopa muwengisi vari kuti adai aite maningi usati tiri kuita sei iwe uchabvunza fusiwa tichataura kuti naiishi makati tiri kuenda kwasitore kouriwa nemhaakudzosa pano ndomubvunzwa ndichazoda kuzopindausei mafilipi asina kuuya kana kuti sei mafilipi asina kuuya mubvunzo yese zvapera asi iwe ukaona 8 asati asvika ukaona kuti iwewe mari waiona uri musi wa24 unogona kuzoona kuti tiende kunomutora kwamaifira ndiwe pane zvekuti iwe wozoya 24 usina kufona kuti iwani takapanana 8 because zuva redu ratiri kuziva ndiani chimwe chinhu chandandoda kuti ndikutaurirei ende amhenoti tinochisova sei mafiripi ndinota rakachenika dikidiki akabva kumba kwavo ane nyora dzaanganadzo dzaakachekerwa dziriwa dziripi dzaari kushandisa dzeurombo adaro manje ndopaakazoenda kwaakaenda asi anoshandisa zvinhu zvekwasitori asi futi aenda kune dzimwe n'anga akaenda kumozambique aenda kumozambique ane handadzi yake imwe yekubarika kumusha kwavo iri kugara musango izvozvi nenyaya yekuti ari kuda kunzi ndinokutema nevana nenyaya yeurombo handitika yaanoita futi nayo ndosaka ndandiri kunyanya kuda chidokwa dokwa yekuti paumba pamboendepo chero godzi baba aibuda ndabva kuzinata nekuzinefu kuti anditsanangura kuzinata nekuzinefizvo kwamuzi kutanga muno kutotanga nekutenda kusvika svika wamberi kana story godzi story akaandika tozvidzisa saka tidaurisa uyu yakudzisa yakupa uyu kuti aroye kana akwayo ngabvapo